Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindi posterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndine mwana wangu uyo ariko kuSouth Africa. Saka mwana wangu uyu paakaenda kuSouth Africa, musikana nemurume wake vakabva vachizorambana. Ndingangoti ndipo pakatanga ruvengo pakati pangu nemuvakidzani wangu. Kunyange hedu takazogara pasi sezvo tichienda kuchechi imwe chete, ndokubva tachizonzi navamufundisi hataifanira kuti tinge tichizogara takarimirana muganhu apa tiri vavakidzani. Vakati zvinoko kana umwe akazoomerwa neupenyu achakumbira umwe ndiani? Sevavakidzani munenge mutori hama ende munenge mutori neukama. Saka takabva tachizoudzwa kuti taifanira kuti tinge tichiregererana. Ini ndiri mudzimai, ndichangoti ndigere muno muGlenora muHarare. Ndine makore 47 years ekuberekwa. Saka nemuvakidzani wangu uyu chakakonzeresa kuti tinge tichivengana enge iri nhau yevana vedu, because wanguwo mwana paakazouya kuno achindiudzawo zvose izvo zvakaitika kuzosvika achizorambana nemurume wake ikoko kuSouth Africa kwavainge vava kugara, because iye akaita zvekudaidzwa nemwana wemuvakidzani wangu kwava kuendako ini ndisingatodi kuti vange vachibuda muno muZimbabwe. Vavako ikoko, iye anoti murume wemwana wemuvakidzani wangu akabva achizotanga kupfurira mukwasha wangu kuti vange vachiita zvekunwa doro uye zvekare vange vachiita zvemapati. Saka wangu mwana akazozvitadza kwava kuchizorambwa nemurume. Saka chimwe chainge chondirwadza mashoko avo akataurwa nemwana wangu ekuti even though mama ndakarambana nemurume wangu, but why is it uyo wandichati Tariro, mwana wemuvakidzani wangu wandakazokuvadza mushure mekunge aenda kuIreland? Saka wangu mwana akati kosei nhai mama Tariro uyo achiramba achiwirirana nemurume uyo wandakarambana naye, iye nemurume wake Tariro vava kutozviita sekunge ndidzo hama dzeex-husband yangu. Saka zvakangondirwadza. Ndakabva ndachizotaura nemuvakidzani wangu ndikabva ndati komadii mataura nemwana wenyu, since vainge vachiziva zvose zvakaitika pakati pemwana wangu nemurume wake, ende ivo zvainge zvisingatovafadzi. Vaitopota vachitombotsiura mwana wavo kuti vainge vasina kufambira kokujoni, kuti vange vachiita zvemafaro. Vainge vachifanira kuti vange vachirangarira kuti kumusha kuriko uye zvekare vanhu munopota muchidzoka kumba. Saka kutaura kwandakaita nemuvakidzani wangu, iniwo handina kutoziva kuti ndainge ndatomukanganisira. Akabva atongotsamwa, akangoridza tsamwa akati kwandiri, saka ndozvamanga mandidanidzira izvozvo, komadii mangotaura nemwana wenyu kuti iye kana zvichiita nditi South Africa yakakura, ko adii aenda akanotsvaka kune kumwe kwekuti anowana basa akatangako kushanda asiyana nemwana wangu, kana kuri kunzi mwana wangu ndiye anomushayisa mufaro. South Africa yakakura, ngatsvake kumwe kwekugara. Saka ndakaudza mwana wangu, iye akabva ati mabasa anonetsa. Ndikabva ndamuudza kuti aifanira kuti ange achingoignore, iye ange achiramba achienderera mberi neupenyu hwake. Saka mushure mekunge tanga kunetsana nemuvakidzani wangu, ndainge ndiine umwe mwana wangu uyo ainge aine 17 years panguva yacho iyoyo. Ainge achitoenda kuchikoro achiverenga, ari mwana anonzwisisa. Akazongotanga kuita zvekusvuta mbanje apa ari musikana nekunwa doro. Ndichamuti netsai. Saka mukuzofamba ndakabva ndaudzwa kuti muvakidzani wangu uyu kune kwaakaenda achida kudira mhepo pamwana wangu uyu netsai. Ndokusaka ainge ava kungogara achitinetsa uye zvekare achinwa doro achipinda mumabhawa. So takabva tachizoita go back to sender. Then muvakidzani wangu akabva amborwara, akarwara kwenguva yakareba
akaenda kumusha akazodzoka ava right. Kumusha ikoko hanzi kune imwe n'anga iyo yakamubatsira ndokubva achizodzoka ava right. Saka ndiwo wainge wava mugariro wedu iwoyo wekuti tainge tisingataudzani kusvikawo vanhu vekuchechi vazoudzawo vamufundisi then vakabva vachizotidaidza kumba kwavo vakatipa counseling vakatiudza kuti zvatainge tichiita zvainge zvisina kunaka. Ko vamwe vanhu vasingapindi chechi yedu vaizoti kudii apa tinoenda kusame assembly apa tisingataudzani zvekare kungotaudzanawo kuchechi ikoko kuitira kuti vanhuwo vasazozviona but vanhu vainge vava kuzviziva because takatombotukana. So mushure mekunge tagadziriswa navamufundisi tikati nyaya yapera then ndokubva tatanga kuwirirana. Ndaitoenda pamba pavo uye zvekare ivowo vachiuya pamba pangu but chavasina kuziva ndechekuti mumwoyo mangu ini yangu nyaya yainge isina kupera. Ndaingozviudza kuti yamadhodha haiperi zvekudaro. So ndakabva ndachizonzwa wangu mwana achiti kwainge kuine vanhu vaainge akataura navo. Vanhu ava vaibatsira avo vanenge vachida kuenda kumhiri kwemakungwa uko kuisland kuti vanhu vange vachinoshanda. Saka iye ndiye akatanga kumuziva murume wacho iye ainge achiendesa vanhu kuisland achiti mama ndine murume wandasangana naye pafacebook. Murume uyu atanga achindinyenga kuzosvika achizondiudza kuti iye anokwanisa kundiendesa kumhiri kwemakungwa but panodiwa mari yakawanda. Mari yainge ichidiwa ipapo yainge yakawanda. Saka sezvo isuwo tainge tava kuwirirana nemuvakidzani ndakabva ndachizoudza muvakidzani wangu kuti ndozvainge zvakataurwa nemwana wangu. Ivo nerweseri kwava kuenda vakanoudzawo mwana wavo. So mwana wavo akabva achizoenda pafacebook akasecha murume uya akatanga kutaura nemurume uya. Ipapo ndakangoti hazvina basa sezvo painge pakataurwa mari yainge yakawanda kudaro. Ndakangoti ko mari yacho vanozoiwanawo kupi? Then ndipo apo pavakabva vachizotengesa motikari. Vainge vaine motikari yavo yavainge vainayo. Ndakatombovabvunza ndikati ko motikari yenyu iripi? Vakati motikari yakaenda iri kwamakanika. Apa vanhu vaiita zvinhu zvavo in secret tisina kana chatainge tichimboziva. Apa idea yainge yakabva kune mwana wangu. Then ndo patakazongoudzwa kuti uyu Tariro ari kutoenda kumhiri kwemakungwa. Zuva iroro raakasimuka achienda kumhiri kwemakungwa ndipo pandakabva ndachizoudzwawo neumwe wemuraini kuti komanga muchizviziva here kuti Tari ari kutosimuka nhasi ari kuenda kumhiri kwemakungwa. Ndikati ndokusaka mai vake vanga vasiri kubatika. So muvakidzani wangu uyu akaenda kuSouth Africa haana kana kumbondiudza. Ini ndakatofungidzira kuti zvimwe kuda vainge vamboenda havo kumusha. Izvo vainge vakaenda kuSouth Africa vakatotora passport in secret vakaenda kuSouth Africa kunokwidza mwana wavo. Ndakangoti Mwari ndiye anoziva. First of all ivo nemwana wavo vakaparadza marriage yemwana wangu. After that vakaba idea yake and havana kana kumbogara vakamutenda ikoko kuairport kwacho. Havana kana kumbogara vakamuudza kuti iye Tariro ainge ava kuenda kumhiri kwemakungwa. So akati aenda kumhiri kwemakungwa ndipo apo pandakangoti one day ndakagara pasi ndikati uyu mukadzi uyu nekuda kwezvose izvo zvakamboitika kana kuri kunzi mwana wake akasvika akabudirira ikoko kwaenda zvinoreva kuti munhu uyu achandishainira ende achandivhairira. Apa nemari dzainge dzichidiwa naagenti wacho hakuna kana kwandaikwanisa kumboiwana mari iyoyo. So ndakabva ndangorongawo zano rekuti ndinge ndichimusungira chiraramo chake. Ndakabva ndachizoenda kune vamwe avo vandichati amaigondo ava ishamwari yangu. Tinopinda tose chechi imwe chete ndisingadi kutaura zita rechechi yacho. Saka ivo vanotori munhu anotobatsira vanhu vakawanda muchechi. Saka amaigondo ava vanhu vazhinji havazvizivi kuti ivo vanotoita zveun'anga as a herbalist. Kana vachitokunamatira unenge uchitonamatirwa nemunhu ane masimba ehun'anga. Vazhinji havazvizivi nekuda kwekuti inini ndiri best friend yavo. Vakandiudza kuti ivo vakatoitirwa bira racho iroro rekuti vange vachizotanga
kurapa. So ndakaenda kwavari amai Gondo ndikabva ndachizovaudza, ende vaizviziva kuti tainge takamboita grudge, saka vakabva vati ivo vainge vachida kundibatsira, vakanditi ndinge ndichimwaya bute pasi, but ndichita sekunge ndakamirira muvakidzani wangu ndinge ndichitaura nevadzimu vake. So ndakabva ndachizotora buteriya, vakanditi ndinge ndichitaura nehama dzake dzakafa, idzo dzakafa dziine zvigumbu dzisina kuzorohwa makuva adzo. Ndokubva ndatanga kudetemba paya ndikati ndini Sahwira wemwana wenyu, ndini Nhingi, ndiri muyera chakati, ndauyawo pano nekuda kwekuti wenyu mwana ari kutadza kufamba, haasi kukwanisa kuti ange achifamba, kuti ange achizotaura nemi. Ndichitaura navo kudaro ndakabva ndachizopiwa mari yekudhara yainge iri yepepa, ndikabva ndanzi mari iyoyo ndinge ndichizoiisa pamusoro peshizha remuhacha. Ndikabva ndaita saizvozvo, ndikatanga kutaura navo kuti vange vachindivhurirawo kuti ndinge ndichikwanisa kupinda mudzinza ravo. Ndozvatakaita izvozvo kuti ndinge ndichikwanisa kupiwa mukana wekupinda mudzinza ravo. Kana paine zvatinenge tichazoita, ndinenge ndiine mvumiro yekupinda mudzinza ravo. So ndakati ndapedza kuita miko dzacho idzodzo, ndipo apo pavakazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka after 2 days, but vainge vandipa mbiya, vakandipa mbiya vakabva vanditi unofanira kuti unge uchitsvaka paunoisa mbiya iyi pekuti inogarapo kwemazuva 2 pasina anenge aibata kana kuiona. Vakabva vachizondipa munhenga wehuku, vakanditi munhenga iwoyo ndaifanira kuti nditange ndauitira weti. Ndakabuda ndikaenda kutoilet ndikanouitira weti, vakabva vanditi ndaitofanira kuti ndinge ndichizotoenda kumakuva. Ndakazoenda kumakuva ndikanokora ivhu repane rimwe guva iro rainge risina kuiswa tombstone. Vakabva vanditi ndichidzokera kumba ndaifanira kuti ndinge ndichizoita zvekare weti. Kana ndaita weti ndozanganisa nevhuriyaria rekumakuva, ndobva ndabatidza moto, ndobva ndakanga. Ndakazviita izvi mukoma. After ndadzoka kumba ndakabva ndachizoenda kumakuva ndikanotora ivhu repane rimwe guva, then ndikabva ndachizodzokera kumba. Pandakadzokera kumba ndainge ndiine shinda dzangu 3 idzo dzandainge ndatenga, so ndakangoshandisa shinda 3, dzimwe dzacho dzakasara ndokubva ndachizopisa. Apo pandakabatidza moto ndikatora pani, kwava kuchizotora weti yangu ndikazanganisa nevhuriyaria rekumakuva, ndikabva ndachizotanga kukanga. Ndikabva ndaisa munhenga uya mumbiya iya, ndikabva ndachizoisa ivhuriyaria randainge ndakanga, asi munhenga ndo wandainge ndakaisa pamusoro pevhu. Ndokubva ndachizozvisiya zviri pasi pemumvuri wemuti. Ndakazomuka ndakaseta alamu kuma 2 am. Vanhu vose vainge vakarara. Ndokubva ndabuda ndikabva ndatanga kufamba. Saka pamba pemuvakidzani wangu pane chimwe chisewage drainage chiri padhuze neimba yake, saka panongogara pachingoyerera masewage. Zvinhu zvandaitoziva kutoti iye haangazombooni mbiya iyoyo, saka imba yemuvakidzani wangu ndo yekupedzisira muraini. Then tinobva taenda kune kamwe kasango, saka takazochera mugero wekuti masewage paanenge achiyerera anenge achingoenda musango. Ndakabva ndachizoisa mbiya iyoyo kuseri kwechidrainage, pane zvimahuswa, so ndikaiisa mumahuswa imomo. Ndokubva ndadzokera zvangu mumba. Mukomanashi ndakabva ndachizonotora mbiya iya after mazuva andainge ndaudzwa kuti ndige ndichiisiya akwana. Ndikabva ndachizoenda nayo kuEpworth. Then mai Gondo vakabva vachizoitora vakandiudza kuti vainge vachazoenda kunosiya mbiya iyoyo kumadziva. Ndokubva ndadzoka. Takagara mukoma kwenguva yakati rebei. Ndava kutofungidzira kuti zvimwe kuda maybe zvatainge takaita zvainge zvisina kushanda. Ndichangoti last year muna November ndipo apo patakanzwa kuti Tariro uyo ainge ava kurwara. Aiti kana akarwara then obva adonhera pasi achiita sekunge munhu ari kubatwa nepfari, uye zvekare ainzi
ainge ava kuita sekunge ari kurasika njere dzake. Saka pandakanzwa nyaya iyoyo ndakabva ndachizobvunza muvakidzani wangu ainge asingadi kundibudira pachena, but ndakatoudzwawo neumwe wemuraini uyo anowirirana naye. Then ndipo apo ndakazunzwa kuti mwana uyo afa. Saka tarisiro yangu yainge isiri pakuti Tariro aifanira kuti ange achizofa, kwete ndaingoda kungomusungira chiraramo chake. Ndakadzokera kwavari amai Gondo ndikavabvunza kuti kochii chakaitika. Vakangonditi dzimwe nguva patinoita mhiko pane dzimwe mhiko dzimwe dzinozongogumisidzira dzakanganisika, kunyange isu tisina chatinenge takanganisa. Zvimwe kuda yainge iriwo nguva yake, kana kuti Mwari vanenge vasarudza kuti anenge achifanira kuti ange achifa than kuti ange achizorarama akasungirwa chiraramo chake. Saka mwana uyu akafirako kumheri kwemakungwa. Ndo zvandakaita izvi. Uye zvekare ndichiuya neconfession yangu, I know kuti kune vamwe vanhu vachataura zvavanonzwa kuda pamusoro pangu. Ndinongoti ikodzero dzenyu kutaura zvamunonzwa kuda pamusoro pangu, asi dzidzaiwo kubva kwandiri. Godo harina kunaka. Ndakatomboenda kumba kwavo amai Gondo ava ndichida kuti tinge tichiita marifestisa zomukanganisa mwana uyu, but vakandiudza kuti sezvo ivo vainge vakatoenda vakanorasa mbiya iyo nemunhenga zvekare neivhu racho kumadziva, zvainetsa kuti tinge tichiita reverse mhiko idzodzo. Vakati ngatingomira tione kuti chii chichaitika kwaari, kwava kutofa. Saka mukoma, ndiyo nyaya yangu. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Muvakidzani wangu akatofirwa nemwana wake nekuda kwebitanesi yangu. Ndakamboenda kune vamwe madzibaba mushure mekunge ndarota uyu Tariro akagara pachipfuva changu. Ainge akangogara pachipfuva changu akanditarisa ndichinzwa kuremerwa zvisingaiti. Pandakamuka chipfuva changu chainge chichirwadza kuita sekunge ndainge ndatsikwa nemotikari. Saka ndine vamwe madzibaba avo vandinoziva vane sowe ravo riri kumbari. Ndakaenda kwavari vakangonditi zvamakaitaka madzimai, ndichaona kuti ndichakubatsirai sei, but ropa rake riri kuchema, makauraya munhu asina mhosva. Vakandipa munamato uyo wavakanditi ndinge ndichizokanda nhombo idzodzo muyadhi maamai vake. Ndikaita saizvozvo, handina kuzorota zvekare Tariro uyu. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi chandiunza pano toda kungozivisa vamwe vanhu kuti godo neruvengo hazvina kunaka. Kana uri munhu anenge achinzwira vamwe vanhu mweya wegodo neruvengo, ziva kuti unozogumisidzira waroya sezvavakaita vanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi I blamed her nekuda kwekuti akaba idea yemwana wangu akomana. Saka kuenda kumheri kwemakungwa atova maideas ekuti umwe munhu akazotanga kuita process yacho yekuenda kumheri kwemakungwa, umwe munhu anotonzwa godo rekuti ndini ndakamuudza, saka idea yacho ndeyangu, ndava kutokuroya komanaka. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mwari ngavandiregerere nekuda kwezvandakaita. Mainge muri mugore ra2011 ndaiva ndiine umwe musikana wangu uyo wandaidanana naye. Ainge akanaka chaizvo. Ainge achangobvawo mukusvika mulocation matainge tichigara, abva kuZimbabwe achigara nasisi vake. Saka ndakabva ndachizomupfimba pakati pevarume vose avo vaimunetsa mulocation medu. Akabva ati ndasarudza iwewe, mwoyo wangu wasarudza iwe. Ndakafara chaizvo. Saka chaingondirwadza ndechekuti ainge asingadi
kuuya kuti ange achizogara neni because ndainge ndichida kumutizisa. Aingogara kumba kwasese vake ivavo. Ndakatomboedza kuswera ndakamukira do akati ndabvuma kuita mukadzi wako, but ndakazoti ndichibva kubasa ainge adzokera kumba kwasese vake. Ndakazongotanga kunzwa nemakuhwa kuti aiva aine umwe murume uyo waainge achifambidzana naye. Handina kuda kuzvibhilivha because aindida iniwo ndichimuda. Saka pandakazofind out kuti ainge achindihurira, this was after one day ndaedza kumufonera ainge asingadaviri macalls. Saka ndakati ndichienda kumba kwavo ndopandakabva ndachizoona motikari yemufesi uyo wandainge ndakaudzwa kuti ainge achifambidzana naye mukoma yainge yakatopakwa. Ndikavaona vainge vari vaviri vari mumotikari. Ndakabva ndangorova U10 ndisingadi kuti anga achindiona, ndokubva ndachizotaura nezvimwe zvevakomana zvemulocation matainge tichigara. Saka musikana uyu ndakamukuvadzisa. Ndinotya kukuudzai kuti ndakaita wekuita sei, but ndine vanhu vandakahaya zvekuti kwaari mukomanashi nezvaainge ambori nezvaava iko zvinozvi iye pachezvake ndotozviziva kutoti haachakwanisi kutorarama life yaaimborarama before. Ini hangu ndoda kungoudza vanhukadzi kunze uko kuti kana mapinda mumarelationship musanyanyisa kutemba nerunako kuti iwewe ndinokwanisa kana kungosiyana newe nekuda kwekuti ndakanaka. Ndinodiwa nevarume vakawanda because variko vamwe varume vekuti havazvinzwisise izvozvo, and kana ukamuvhairira anokwanisa kutongotora maactions awo anenge ari right kwaari. Sezvandakaita ndakatongoona kutoti uyu munhu uyu ishiti yemunhu, ndofanira kuti ndige ndichimukuvadza because ainge ava nekamwe kakudada, so because ainge akanaka ndakamukuvadza mukoma kutoremadza munhu. Ndine vanhu vandakahaya avo vakazomupindira vachiita sekunge dzainge dziri mbavha, ndokubva vasiya vamukuvadza. Ndakavapa mari yangu yose yepay ndikati imbwai ndoda kuti munge muchiiremadza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndakati imbwai ndoda kuti munge muchiiremadza. Zvakangooma hazvo vedu we.